Zvanyatsobuda pachena kuti mapower struggles munyika yeZimbabwe they are deepening. Apo nokunzi mutungamiri wenyika aiwa today anotarisira kunzi is going to sign the book of condolences for Pope Francis aiwa at the apostolic nuncio. Mashoko ari kuda panapa ari kuonekwa kunzi that book VP Constantino Chiwenga has already signed it. But vanhu panapa chiona kuti mutungamiri wenyika vaMasodanzo Mnangagwa is going to sign the same book. Vanhu vanyatsokuona kuti aiwa this is a clear signal iri kunyatsoratidza kuti aiwa these guys havachakoshesi VP Constantino Chiwenga. Tobva subscribe like button on the bell icon. Tinopinda painda Cleopas mukungunugwa amudanyira chiti tomorrow morning we will join President Emmerson Mnangagwa. We will sign the book of condolences for Pope Francis and the apostolic nuncio in Mount Pleasant early morning. Thomas Komdanyo kupanapa nana Cleopas mukungunurwa. We can see also Zimaino yachikomenda pane his post anyora vachiti why does ED embarrass himself? Because Chiwenga already signed the book. Thomas Komdanyo kupanapa aiwa achireplywa neZimaino achitega papost vachiti aiwa mutungamiri wenyika yeZimbabwe Masodanzo Mnangagwa is embarrassing himself. Noda kuti VP Constantino Chiwenga we all know kuti aiwa vakatosigna the same book. But tinoti mutungamiri wenyika Masodanzo Mnangagwa is coming again to also sign. Chiri kunyatsoratidza kuti aiwa Zimbabwe aiwa panguva ino pane mapower struggles especially kupresidents, people that are trying to consolidate power. Zvatiri kuona kuti VP Constantino Chiwenga paari against corruption and dynasty onchiri necronism. Pana patiri kuona kuti he is now suffering. Aiwa zviito zvaari kuita izvi zvinoda kuti ndo zviri kumirira vagari vese venyika yeZimbabwe and all people ndo zvavari kuda. But the regime panguva ino from all the corners it has consolidated the power. People that are not sure kuti will VP Constantino Chiwenga succeed. Tuzive mafungiro enyu mutodii pamusoro pechiitiko ichi. Pinda kumesection yedu kuti mafungiro enyu. Subscribe like, shut on the bell icon.